ini zita rangu ndinonzi Patuma Joao. Ndinogara kunzi kuConstitution Blackford Farm. Dambudziko randiri kusangana naro nderekuti kubva pakatanga kushaya mwana wangu musi wa27 December. Ashaya mwana kuti kabva taita runyaradzo racho remwana wavo. Tibva tarunyaradzo muna July. Ukabva kwatanga kutsva imba bedroom muna August. Yatsva bedroom muna August moto uyu nhasi unoraibva nekupa yotangira mukati uchibuda kunze. Hapana chakabviswa mukati. Vabva ipapo August vatsva futi bedroom yapacho panangana anotamira pamwe ndaakunogara. Musi wa6 December ukatsva bedroom hapana futi chakabudamo. Vabva ipapo ndobva taita mazuva tatenge pata 6 months zvatange zvati zii. Ndobva kazotsva futi kitchen ndopandakamira panapa. Hapana chakabuda futi. Ndobva kazotsva hozi yechibage. Ndobva padzimwa nevanhu. Kubva ipapo svika nanhasi ndichingoda dambudziko rekubva nekupi asi tiri kubva nekupi asi kufamba kwandakafamba ndainzwa kuti kufa kuita mwana uyu makaberekeswa mwana wenyu, mwana uyu ndiye kupisa dzimba idzi. Ndofamba kuita nyaya yekumuka sengozi akumuke nami vacho kuti ndini ndakamuuraya saka achipisa dzimba mwana uyu. Saka nhasi uno ndikutoshaya kuti ndogara pai nokuti kwese kwane ndaenda ndonotsvaga pakugara panobva patsva saka patoshaya kuti ndogara kupi. Izvozvo mutaura imi kuti zvinhu zvese chandinacho chikafu muri kuita sei? Chikafu ndo ndichimbopiwa uno anenge womumasedi anenge achindibatsira achingondipawo zvaanenge vavanongo vachiondipa ndobatsirikana nazvo. Ndakunzwa sekunonzi makasiyana nemurume umwe wamakanga muinaye nekuda kwedambudziko. Chii chakaitika? Murume uyu ndakasiyana naye nekuti pandaifamba ndainzwa kuti zviri kubva mudzinzari kwake, saka ndakabva ndega ndisiyana naye kuti pamwe zvingakamuke. Kubva ndasiyana naye hapana kukamuka zvikutoita wese zvakutoita everyday zviimba dzichitotsva zuva rega rega svika nanhasi zuva chechaio pakatotsva futi imwe imba. Kunze kwekutsva kwedzimba rimwe dambudziko hamuna here rimwe dambudziko ramuinaro? Dambudziko randinaro apa handina asi nyaya ndeyekutsva kwekuita dzimba ndokuitira kuti ndione nge ndichine dambudziko ndinge ndichibatsirwa nezvinhu zveZimbabwe. Dzinonyanya kutsva nguva dzimba idzi? Dzimba dzinonyanya kutsva kuma7 dzekumanheyo ndipo dzinotanga kutsva. Pandoti ndega ndibude ndiende panext door kuno kunotandara ndichingodzoka ndingonzoti moto kuti ndichisvika ipapo imba inobva yatoparara yese one time nguva iyoyo. Ndemudza ndinongosvika inini. Zvingatori nguva yakadii kuti imba yakaita sei yatakatarisa kicheni yaparara? Imba yakatora nguva kuti iparare yakatanga kuma7 kuzve 30 minutes inenge yatopera nguva iyoyo kuti abva akwanise kana munhu akwanisa kunge achipinda mukati achibvisa kana kicheni. Atiti kune varikuda kukubarisira ruzhinji rweZimbabwe vangakuwanei panhamba dzinoti kudii? Vanoda ndibatsira ndibata panhamba dzinoti 077 490 5361. Dzinonyanya kutsva kutangira pai? Dzinotangira mukati. Dzitanga dzatsva zvemukati zvese yozobuda kunze pamunozoona vanhu kunze mukati memusisina kana chinhu zvinhu zvapera sekutsva. Mungatipe uwandu hwezvinhu zvakatsva zvimwe zvishoma zvacho zvikuru? Ndokwanisa kukupai. Manga muine mubhedha, manga muine wardrobe, manga muine tani yechibage, manga muine tani yefertilizer, manga muine kitchen unit, manga muine 2 plates oven, manga muine TV, manga muine TV stand nema-DVD nemasubwoofer. Zvanga zviri momo nemagumbeza nehembe dzese hapana chakabuda. Mumwe nemwe akasara hembe dzanga akapfeka pamuviri nguva idzodzo. Nyaya yakumapurisa here? Nyaya iyi haisi kumapurisa. Izvozvo zvinhu zvakakosha zvakatsva zviye zvese zvakanga zvakawandisa. Apa izvozvo handina kana chandinacho chokuti chandingakwanisa kubatsirikana kana chokuti ndifuge ndikutonorara mumaraini nge ndichiwana chifuga. Saka vanhu vachakupa izvozvo vakutotya kuti ndikanoraramba kwavo imba dzodzo yogona kutongotsva futi. Ndiri kuona muno mune dzimba dzakawanda sedzeuswa. Hakuna here mumwe moto uri kuzoendawo kune dzimba dzevamwe kana kuti ndedzenyu chete dzikutsva? Moto kana uchibvira uende pamba imwe panext door hausviki, unongoramba ungori ipapo chete. Hauende kana kudzimba dzevamwe. Ndikandikatama kwabva katsva futi. Ndadzoka panapa ndobvatsva futi apa. Ndatiza nenda ikokuyenda bva kwatsva futi kuseri kwehozi yako katotsva. Aish.